Indiri ura batakarongeka. Wakarongeka paipo uchikwirirwa mahara wakarongeka pai uchikwirirwa mahara kuBawa. Takuziva unozvaunondudza nenawo dzeBawa. Una zvaunongofoka ndudza zveBawa. Ndosaka ndikuudza kuti Bawa ndakaripinda saka ndomuziva Bawa. Makaita chitsanga chekusvika muchibira vanhu Bawa. Tete pure. Ndoya ndikutorarana newo zvitsure. Yechibaranzi. Iri kutoraramisa murini pane Bawa pekuti unokwirwa nyoro. Wadhakwa. Unotsvaga mari kutsvaga doro. Aiwa, mirai zvina imi. Aiwa, mira. Mata pambuya. Aiwe munhu. Mbechere nonwa. Yako yakaora chama ndikuanza tinjira ndinare. Aibwe. Tinjira ndinare ndinjiripi wewe. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Touch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi tasangana zvakare muchirongwa chedu Touchline Hour apo patinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde watinoti ma-sex workers. So semazuva ese tinogara tichitaura isusu kuti mavidhio anaya akwanise kuonekwa nemwana ari pasi pemakore 18. Uye zvakare kana pachinge paine vanyarikani munoonera mavidhio anaya muri kunzvimbo dzakasiyana nekuda kwekuti mashoko anenge achitaurwa panapa mamwe acho aite kuti vanyarikani vange vachimaonera mavidhio ano vari pamwe chete. Alright, aiwa tinotenda nekunzwisisa. Right, chirega tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Right, watete makadi? Mishe muri sei zvenyu? Ndiri right zvangu. Right, ndoda kuti munditaurire zita renyu kuti munonzani, kana zita renyu musingadi naro hazvina mhosva, totongotanga takapinda munyaya. Aiwa, zita uri nebasa rehayo, zita bhozvi kuti ndonzi Miriam Maide. Miriam Maide. Yeah. Alright. Watete makadi? Tiripo makadiyo. Imi ndimi munonzani, zita munoda naro era? Aiwa, ndoda naro, ndonzi Precious. Precious. Ndinotenda tete pure, munoshandira kupi? Ini ndoshandira kuHeathcliff. Alright, munotengesawo bonde here? Ndinotengesa bonde, noita zveTouchline. Munoita zveTouchline. Right, ko watete? Ndotengesa bonde asi ndopinda muBawa. Wamutengesere paTouchline? paTouchline no, handiti zveTouchline because zvakasara maiza. Okay. Yeah, zvakasara because kana vari vanhu vemulocation vanofana kuti haya vanofana kurevera kuti haya adaro maiziya. muBawa mangu nenichita madhira angu because muBawa mangu ndotopinde nini mutone lodge. Ndipinda muBawa ndipinda mulodge ndikatotora katotora mari. Aiwa beche tinonyengesa zvekutomhanya zvekutoda. Yeah, bo zvekuti. Manje madha makasara muBawa zvokuti unokwirirwa nyoro wadhakwa. Nyoro yei? Nyoro wadhakwa. Ndinomira paTouchline pangu ndirisoba. Ndinotokwanisa kana kuraramisa mhuri yangu. Haukuziva wangu, haukuziva. Ini ndinokwanisa kurarama mhuri yangu. Because nini kana ndikadhakwa ndotozva ndinitoita. Ini ndinotoiziva ndotopfekedza godhomo rangu ndakatonaka zvakatomachena wangu. Usanyeperwe. Saka imimi chimbotitsanangudzirawo kuti kubasa kwenyu ngatitarisei mashandiro amunomboita muri kuBawa munoshanda sei? Ini ndinoshanda zvakanaka muBawa kwangu because muBawa mangu vanhu vangu nditone vanhu vangu andozoti aiwa uyu ndwedu vani maiziya. Kana atopindira bho macustomers angu andoziva kuti aiwa bho zvekuti ndinotoshanda zvakangu ndakadhakwa zvauri kutaura kuti hanzi zvechitsaka zoti hanzi kudhakwa chichi basa rinotoda munhu usiri sober minded because ukangodhakwa bho zvekuti oto aunyengwe nyoro usingade nyoro nemwatowirirana. Kana madhakwa mukanyengwa nyoro munoita? Hazviko. Aiwa, asi hazviko izvozvo zvinoitwa nemabharanzi zviya. Ndakutoziva makastoma angu akutondiziva. Alright. Pandinoda kunzwa ndipe kuti imimi munoshandira paTouchline, imimi kuBawa. Imimi ngei muri kunyanya kushora vanoshandira paTouchline? Dhora. Kunodai apiwa mari yemuriwo anza kutosvika mubachitaura ndarasa mari yemuriwo noti apiwa dhora kamuriwo yekuti atenge muriwo. Haana kana mari. Bawa anenge ane bhegi rese.
Asi tambobva achibva kubasa atouya kuBawa. Chausingaziye nawe patouchline. Chausingaziye nawe patouchline ndechekuti. Aiwa touchline mawana. Vai munoona vane vazoya kuBawa vanenge vatopedza nesi. Akupi. Vanenge vatopedza nesi nekuti achibva kubasa. My friends achipinda baba bako. Kunenge kwadoka. Zvepadheni zvamunoita zvakasara zvezvo. Padheni vana vachiona chibaranzi chamunoita ichocho ndezvechimatamata zvamunoita izvi. Vanotoenda kumanesi. Zvakajaya kwa iwe. Zvakajaya kwa iwe. Vana vangu ini vari kutoenda kuchikoro. Precious. Tetepure. Ndoya ndikutorarana newe zvitsure. Aiwa. Yechibaranzi. Iri kutoraramisa muri ni pane muBawa pekuti unokwirwa nyoro. Wandakwa. Ausi kutsvaga mari kutsvaga doro. Aiwa, mirai zvina imi. Aiwa, mira. Mata pambuya. Aiwe munhu. Mbechere nonwa. Yako yakaora chama ndikuanze tinjira ndinaro. Aibwe. Tinjira ndinaro ndinjiripi wewe. Alright, inzwa izvi. Aiwa. Aiwa, inzwa izvi. Inzwa izvi. Rafu imakapusa ima madam. Ndite. Alright, aiwa. Dhakwa zvakoswera ukadhakwa. Dhakwa kupi kudhakwa. Hakuna kana mari ukadhakwa uite basa ndiani. Kamai, sorry, kamai. Hey, aiwa, mira. Aiwa. Aiwa. Anonyengerwa dhora. Ambuya wako ndo anonyengerwa dhora anza. Ambuya wako ndo anonyengerwa dhora. Aunyari wakaita Aiwa, gare apa. Aiwa, tisati kuita zvekurwa kana yawo kama. Ndomumamisa. Ivi. Maiwani munokwadza munhu ka hai nai. Ndakubhiya zvinhu kuita papa zvinhu. Ndakubhiya zvinhu tsenge bakubhiya zvinhu. Mate munhu zvishando tobona. Shamwari. Ini ndinotokwirwa zvinzo. Aiwa zva. Hazvinei kuti dhora kana zvemadhora izvozvo. Zvemadhora. Une chikwe wewe. Every day. Kana dressing yekuti uone kuti mahwana. Hapana zvaunazvo shamwari. Unokuti dzochikwe. Aiwa, manje vanhu vacho manje nyaya dzacho manje tinodzikurukura sei. Aiwa ibenzi. Mate munhu chaiyo. Hatisiripo. Aputseke. Hatisiripo. Hangoni chihure mfano. Aiwa, isisu manje zvatiri kuita manje, anditi. Hatisiripo kuti tinge tichirwisana kana kuti kutukana. Ndikuda kuedza kunzwisisa kuti kubasa kwenyu, imimi kubasa kwenyu. Munoshanda sei? Ava kubasa kwawo vanoshanda sei? Handizveni? But ataureka zvekupenga pekumama pamberi pangu. Aiwa, handizvoba. Isisu tinenge kunyatsonzwisisa. Isisu kukudainzai panapa ndiri hatina kuti tirwisane. It's okay. Ndoda kunzwisisa kuti kubasa kwenyu imi munoshanda sei, imimi okubasa kwenyu. Hani mati munoshandira muBawa. Awa patouchline. Anditika. Alright. Imimi kuBawa kwenyu munowana mari pazuwa. Pazuwa ndokona kupinda kana mu50. Zvinodipe kana sitona mari that day mango 30 ndopinda. Munoiwana sei mari? Because ndio charge $5 per hour. Pe short time. Aiwa, nyatsai kudzikama nyati tikuda kuti natsamwisa manu. Natsamwe we. Aiwa, dzikama musaenda kuti nyatsai. Short time yangu $5. Iva nita madhora. Ani mwezi atakatosiyana. Iko ndokwanisiri kuda manje kuti tisvike ikoko. $5 yangu ana ngatozoti wangu ndio $5. Anondipa $5. Hakuna munhu atakabonisa $5 mkoro unoti time hakuna usanyepe. Kwenye makasara. Usanyepe iwe. Kwenye chirungu iwe. Alright. Makatanga rini zvekuenda pa touchline. Ndakatanga zvekutengesa bonde. 2008. Yeah. Ora saka mukurarama sei board atojaira ini. Chirungu. Auto. They do thega. Okay. Yeah. Saka varume muno attractor sei kuti wauye kwamuri?
inini handitorova dressing yangu iyoyo ndakatorova iyoyo handinyanyise zvekushama zvinezve handoda izvozvo bhozi handotozoti inini kana nditori muroke nditori maraini havatondifungira toenda kuBawa ini bhozi handidi kuti life yangu ioneke pai maraini maiziva zvavo zvechibharanzi zvekuti vanenge vachimira muti achirana zvipo zvauri kutaura iwewe vachingooneka kuti uyu anotengesa bechi zviribo here zvozvo hazvisibo fanira kuramirwa navanhu vemura kuti haidaro uyu ndetira kuBawa masini hedu chipedzera kupi Bawa bo zvekuti zvairo kuti munhu kana wadhakwa unofumuka sei kana wadhakwa unofumuka sei unozodhakwa zvichidzaka unotofumuka kana wadhakwa zvinza ndodhakwa pana dhakwa zvekutadza kuziva zvebasa iwe shamwari ini Bawa ndakamupinda kaini kuzomira patachiraini ndakamupinda shamwari Bawa ndakaripinda hauna zvaunondiudza nina udze kuBawa hauna zvishamwari ndikuudze muBawa ndakatopinda muBawa kuzomira tachiraini muBawa ndandatopinda muBawa shamwari ndozvausingazive hausakagona kugesa beche unogona saka beche rinogezwa sei beche rinogezwa wangu nemvura havaziva vana ndinogeza nechine weti hai munogeza neweti kunwa weti nditoinzwa kai baba dzikama iwe wazvinza ure dzikama iwe aiwa iti toda kudzidzisa usenge mutosenge anotonhuwa mfana ndokutonhuwa weti kutomuziva mfana anotonhuwa hana chari kuziva une ruheti ibapo wadi ukama wivi imimi watete munoita sei kwenyu kutachline makatanga rini kuenda patachline hai kune zviragore rechi3 ragore rechi3 hapana alright matricks amunoita imimi kuti varume vauye kwamuri munoita sei inini vakutoziva panzvimbo yangu bhozi nditotone nzvimbo yangu yandomira vanenge vachibva varume vanenge vachibva kubasa vai vachienda kudzimba dzavo bevamwewo vanenge vanongoaiwa ndinowana mari ndikunyepera ini patachiraini pangu ndatosiyana nemuBawa nokuti inini muBawa ndakambomupinda muBawa pamakamupinda maisangana nemachallenge api inini machallenje andakasangana nawo ndaiti vaive vanenge varume vanenge vadhakosa vaende kaenda nawo kunight ndaizvomora handikunyeperai mari aiwa ndaiba saka ndakazosangana nemumwe munhu andakazobira mari abva azviziva saka kubva ipapo anga adhakwa saka mandamuka mandatora wallet yake mandatora mamune 650 saka inini kupusa kwandakaita ndakabva ndamusiyira $50 zvekuti daina ndakangwara ndakabva ndakangotora yese zvese nechikwama ndotowakaraiwe ndobharanzi saka ndosaka ndakazoseti saka ndakazosiya Bawa saka ndakazobheta nditangu zvechitachilai alright saka akakuita sei akakurowa here pamakatora mari makadii ndakabva ndatotiza zvokuti ndakabva ndatosiya nezvinhu zvacho pandaigara ikoko saka izvozvizvi imimi munobhadharisa mari pashort time $3 handinyengerwe zigi wazvinza ichitori nani pane iwe unokwirirwa mahara ende uchikwirwa nyoro wanza unotokwirwa nyoro iwe ari kutonyara kutaura anokwirwa nyoro mapecha adhamba yanokunyengwa neuyu vasina vasina komudomo unoziva kugesa kana wadhakwa unoziva kugesa dzinoswera dziri muBawa dzinoswera dziri muBawa munhu wemukadzi anofanira kugesa kangani kana ka4 kana ka5 usanyepa unogesa ka5 iwe chaizvo wakatsvukira papi wakatsvukira papi wakatsvukira ndepapi yewivisira kukamwa iyi ndoyo wakatsvukira nayo ndichirwadziwa neipapa aiwa toda kuti tiwirirana ndiri isisi hatitida kuti titukane handiti toda kuedza kunzwisa kuti imi kubasa kwenyu kwakamira sei uyu kwakamira sei but imi manyi ndimakuita mafeelings asiriyo handiri toda kuti tinyatse kunzwisisana zvakanaka saka imimi musaite daka rekuti makambonyengerana makambosvirwa nemunhu wani ndikuzive saka ngei mabva manyanya kugadzira daka kuda atondishuta hana language ina ngataura zvokuti hanzi ndonyengerwa dhora ndonyengerwa koinini ndonyengerwa koinini kana ukanditarisa ndi munhu wokunyengerwa koinini ndinganyengerwa koinini kana ukanditarisa pandiri kwanza chingwa nemuri wevana vana havakuenda kuchikoro chapi yake vana ndotokwanisa kuzvibhadharira rent vana vangu vari kuenda kuskufi vari kuenda kuchikoro ndotobhadhira school fees kwanza
Ndinotone form 1 shamwari ndikutobhadharira iri kuenda. Enda madoro every day zvakuita chinyengerwa mahara. Wamwa njazi. Uchikwirwa mahara ka. Ndichitokwirisa ndichopiwa mari zvese mahara. Mahara. Uchikwirwa mahara. Shatepi yangu ndiri kukwirwa mahara. Ako. Ndotosvirwa mari shamuna dabeche. Dabeche ada mari. Saka iwe ukazvitarisira ukaona ndakamira pataichira inobva kuti ndikukwirwa koini. Tachirani yakasara. Ya inombosara. Nacho saroneka ziki. Ndosaka ndikuudza kuti Bawa ndakatombopinda nezvamo. Hauna zvaunonditaura nezvaMbawa. Inzwai. Saka imimi watete. Mataura imimi kuti patachirani panoitwa sei? Munhu anouya sei kwamuri? Munomaattracta sei kuti auye kwamuri? Vakutoziva nzvimbo inomira ma-sex workers. Okay. Vakutoiziva varume vese. Saka anenge angonzwawo kuda kubvisa uturu hwake anongoya paposto. Okay. Ko masvika kumba munoita sei naye munhu yemba? Pane maskire, pane zvimwe zvinoitwa here? Munotofambisa sei? Tisati tatokwirana akutondipa mari yangu. Okay. Anenge akutondipa mari yangu. Asi andisiye pondo ichienda. Ndandi kunyepera ipapo. Okay. Kana ane pondo ndipe. Ndikutopinza mukambani. Ko dhora riri kutaurwa neawa munomborita. Dhora musanyepera ndekuti because ziki dhora munotopiwa. Dhora ndere kumbare shamwari kana usingazive. Mbare ndo dhora. Alright, chamira ndinzwe ko akati andina pondo ndine dhora munoita sei? Aiwa, zosvika $50. Anozoisawo $50. Kupi $50 kuriziye. $50. Asi chindiudzai kuti inini kana ndichishandira 40-35 pazuva ndesingashandi. Pane kuti ndiende muBawa ndichinonyengerwa mahara ndadhakwa. Ndonyengwa mahara ndadhakwa. Ko ningirikini ko night munoita mari imimi? Hai, night 15. Awa 3 inini 20 night. Night 10-15. Ani mukona. Vakatosara inini 20-25. Night yakatopiwa mari yangu. Alright, pamunobhadharira pamukapiwa 20-25. Night yakamira sei? Munhu anoita maraunzi mangani? Senga kana akadhakwa ka1. Tozotozviona kana kusenda ndonga atozvifunga mwana anenge akutyika kuenda kumba kumhanya kumba. Okay. Kana ka1 atopiwa $25 yangu. Kuzi anenge akadhakwa. Ko imi macho ani munenge makadhakwa? Aiwa ni bo, akatodhakwa ndikaputamba nje bo zvekuti. Nentori covered, basa ndotorova. Okay. Neni choda bandotozonota ndozo anditipedzere shungu pamurume munhu akatwedzera dzishoma ngawedzera. Alright, ko munombata sei murume kana muchinge munomboita rumenzi here kuti murume anobatwa sei anodii? Aiwa zverumenzi tozotaurirana manje anofanira kuwedzera mari. Anofanira kugara tochaja kuti hara totoita. Okay. Because kana yatova rumenzi yatova imwe mari totoda 30 zvikwira. Okay. Yes. Saka imi manje munozonakirwa here tongoti munongosvika nekutongoti zvebasa zvoda kunakirwa here? Zvebasa zvinakirwa ndezvebasa. Tonakirwa newangu kumba. Zvebasa hazvo zvekunakirwa nzvanzi. Kana nakirwa unoita sei? Ngapedza varume se chinakirwa. Aiwa unakirwa zvebasa. Ndezvebasa chete kungopiwa mari kutora mari United. Zvekunakirwa zvatova drama. Saka mune boyfriend here renyera munoti ndo rangu chete? Zvamamanje handina. Handina. Zvevarume varume ndakazvisiya kudhara izvi. Kumakawengerei varume kudai? Varume ndinaona 7 izvozvo. Ndakangosiyana vana vangu 7 nemurume handina kana basa nemurume handidi kana kumuona. Ndoda izvozvo zvekukeshesa izvozvo ndo zvekuti. Saka muri wana wenyu pane wachiri kuenda kuchikoro kana kuti mwakapedza? 3 wachiri kuenda kuchikoro. 3 wachiri kuenda kuchikoro but amwe wacho vahomba kundibatsira zvavo ma 1 2 3. Kuramba uchita hure uri vana 7. Kozvodi. Kusanyara unyare vana. Mutoroto watone vakwasha nevarora. Watone vakwasha nevarora. Vana vangu unyare wakaita sei? Mwechete vana vangu 7. Chichengetwa hura vana muchizvara pano azvara uri vana vangana kusina mtupo. Chichengetwa tone. Indiri hura patakarongeka. Wakarongeka paipo uchikwirirwa mahara wakarongeka pai uchikwirirwa mahara kuBawa. Tokuziva unozvaunondudza nenawo dzeBawa. Una zvaunongofa ndiudza zveBawa. Ndosaka ndikuudza kuti Bawa ndakaripinda saka ndomuziva Bawa. Makaita chitsanga chosvika muchibira vanhu Bawa. Hachisi chitsanga but ndakatobuda nenyika. Izvezvi ndiripo wani patachiraini ndiripo wani. Ndiri kungoinhonga ndiripo wani. Ndiri kungoinhonga ndiripo wani. Asi zvinoitika here kuti munhu mukaona kuti munhu ane mari motomubira mari? But nochanza kana wachanza wachamudzima ipeka zvinhu. Vanochanza kupi kwanenge wadhakwa. Saka muri kuti akaita sei? Akashaisha papi? Akashaisha pekuti akavha haba achisiya imi. Aifanira kuzvomora yese otorambira munhu aina ndozvizive. Wakatoya usina chinhu. Otobvunza kana nemari yake yebasa kuti ndoda mari yangu yebasa. Zvino iye otosiyawo imwe mari anozoti ndakatoya nemudheni wemunhu ndine mari anoweza.
chibaranzi ichocho tataura chiya asi ndiripo shamwari ndiripo ndomune mafara ese ndofada aya vanhu kuti Bawa wamwe wanoti hanzi wamwe wanozotemana nemabhotoro unenge wanesana nevanhu bhotoro ringotemwa nemunhu chibaranzi kana unotemwa kana tisina zvivanga ndine vanhu ndezvivanga ere handikana zvivanga nditemwa bhotoro unotemwa saka imimi patouchline iwo munenge muchiita sei hapana hondo dzimwe dzamunosangana nadzo patouchline hapana patouchline asi unogona kusangana nekuti mumwe anenge ane hombe anditi kana ane hombe paive dzimwe nguva kondomu rinogona kuputika ndo zvatinogona kusangana nazvo chete kwete zvekuti anzi torovana kana kuti kuita sei ndinganyepa saka kondomu rikaputika kana achinge aine hombe munoita sei apaita sei apa apataura zvine musoro ndopataura zvine musoro bva paatanga kutaura apa ndopataura poitaura zvemusoro ungataura zvekuti hanzi ndoputa mbanjenje ndounoshanda chii chaunonoshanda chii basa redu toda kutodhurova netumasini weza ini chasingazotemanya handimwe tumbo manje wozoshandei ini ndononga kahantasi ndokwangu nembanje dzangu mbozvekuti wozoshandei ukadhakwa mati kondomu rikaputika munoita sei kondomu rikaputika ndo panenge patone nyaya pa ende inde ndotogona tomuudza kuti munomaubuda mimba ipapo notoibata senge uyo akafuta itenge ari mimba dzakawanda iwe udzikame tepi asisa asisi mahwani andotanga kuhura nhasi wazvinzo here wokuti hanzi ndinganza ndingeti munhu kana ukanditarisa ndirimukuita iwe ndotoruhura chirwere chebato maso takatohura udzikame iwe alright saka hazvina njodzi here nai watete kuputikirwa nekondomu izvozvo zvine njodzi zvadzo njodzi iri papi yekuti unogona kuzobatwako nesiki nezvirwere zvepabonde ndo patinotarisira kuti apa panenge pakashata kana mimba nzvadzi unogona kuibata because anenge sitaipizi vana chavanoshandisa tiritonawo majadhewa aya wazvinzwa takangotinenge takatovirira uchitiona paipai unogona kutoita mimba yekutoti unogona kutadza kuziva ndiwai ndibaba vani mwana wani iva vanokwirwa vakadhakwa chikwirwa nyora ava ndo vanoita mimba kana kusakwirwa ko imimi munhu akauya achiti ndikuda nyoro munoita sei wari kuirwa munombosangana navariko but ini hangu nyoro vhita hanyoro vhita maya ndoya unondo yako iwe ndoya unotonyengerwa nyoro hanyoro vhita no alright watete munhu akauya achiti nini ndikuda nyoro handitoda kupfeka kondomu anenge ane mari wokuti anzi ungatoti nyoro handizivi kubasa kwenyu kuti aiwa kana isusu kwedu tinosangana nekumakondomu nekuti touchline kazhinji vanhu vanenge vasina mari yakawanda saka anenge achitongoda kungoisa nekondomu yake alright ko munosarudza here kuti nini patouchline panapa ndoda murume wemunhu kana kuti asiri murume wemunhu handisarudze mari yako chete handisarudze ko zvemastaira izvi zvinozviitawo aiwa hatisi murudo hatisi murudo aiwa mari hatisi murudo zvine musoro wana zvine musoro ndikuzvibata aiwa udzikamekana pabasa zvemastaira kuna iwo chitongotunda kuburuke pabeche rabako iwo plus ufana kugara kumbori yako yakatomira zvekubatana hakuna because katatomira inida kutode imwe mari yekuti kubate yes saka inomira nei mboro yacho isina kubata kana ini anenge atogara atori ready to da kudhaya inogara yakatomira exactly totoita madhiri kwete zvekuti ko kana isina kumira munoita sene aya mari kana pasina mari zotodhako kutoenda kumba kwako alright munhu akauya achiti mafeelings angu ari kure haina kumira munoshanda naye sei mari anotondipa mari tombobatana ndomubata kwete ndini usanibata iwo inobata sei vo zvekuti hatokubata mudheni izvozvo but inini ndisingade manje inini handina chandinonzwa chandingoda kuti iite sei chete ikamira yopinda zvayo sanyeperwa nemahura alright saka inini pandiri kuda kusvika nhasi ndepekuti nini basa renyu iri rakanakira chii naye watete rakanakirei basa renyu rakanakira kuti utangira paprofit hauna chavahodha profit kupera haiwa chirungu ichi ini handidi kana kuenda kana kunoshanda handichazvikwanisi kati kunzi uchitikana ndisikire ndinotokuseka kuti kondepeya kutaurei because rangu ndajaira profit kupera yes watete rakanakirei basa renyu ini basa rangu rakangonakira kungoti ndichimuka ndine keshi yangu pahomwe
Okay. Mazuva kuti hanzi kushanda. Aiwa handinganyipi. Ndakutongorarama neizvozvo. Ine ndo zvandakutoraramisawo mhuri yangu yandinayo. Alright. Saka vanhu vari munyika wamwe wacho vari kutokunzwa panapa wanofungidzira kuti basa renyu rakanaka kana kuti rakashata. Pane vamwe vanonyanya kushora vanhu vanoita zvechihure zvamunoita zvekutengesa bonde. Bozi iwo vari kumba onekwa achiti mahuraya handizveni. Zvekuti vashora kuti ase bozi munhu mutema vaka mugonera. Because ine chihure changapinda inyaya yenhamo. Situation ndiyo yakatipinza muchihure. Handi kutaura kuti vana vangu 7 vaida kuchengetwa. Chihure ndo pandakatanga kuti ase kuzoti ngandoti azvitangira profit. Ndakambotengesa madomasi achiora kudzimbo vana achifa nenzara sikaende kupi kuskuru. Saka ndakatozoona chihure saka anenge andijaja ngaajaja zvake. Ndanditombonesangane nazvo bozi andichigomba kwani. Kumba kwake. Ndezvechimata zvekumba kwawo izvozvo. Ini chero vanangu achidya sadza vachiita sei? Vachienda futi kuskuru vaiza. Zvezvizhinji kuti andijaja izvo ratova drama. Ya. Ngavajaje zvavabozi agara ndari mahure vanozoti hure chi? Ngavazvitsure vakadza. Varume vacho. Handi muri kuvatorera varume ka muri kuvatorera. Murume ndewako ari mumba kana apanze ndewedu. Muri kuinzwa? Aiwa handiri kuinzwa. Hanzi murume ndewako apanze kana ndewako ari mumba kana apanze ndewedu. Munhu wese ndewe munhu wese. Ndewe munhu wese. Tiri kunyeperai. Saka imi muri kuti chii kune vanhu vanoshora chihure kuti mahure vanodai variko vanoshora zhure. Ini ndotokurudzirawo vari mudzimba kuti ngavabatisise dzimba dzavo zvakaita sezvakanaka. Kuchihure kuti tinoenda zveduka asi pane dzimwe nguva dzinombosvika pakuoma upenyu nekuti kana iri nguva senguva ino yekuti inonaya zveshuwa mari inombonetsa nekuti murume achiburuka kana kombi mvura inenge ichinaya nomanyomba kwake haachamirire zvitachiraini. Saka ini ndikungokurudzirawo vakadzi vari mudzimba ngavabatisise dzimba dzavo zvakanaka. Zvinoimi kuti zvepaamburera kana asina amburera kuti manyamba kwani. Kubva kwacho uchikuenda nebhawa kwacho kuchinaya. Wasapina mboto zota kutoda zvechi zvebhawa. Semvura yanezuva waibuda sei kwewe kuchinaya. Mvura ine basa inoticha zota mari. Aiwa. Alright. Saka menge muchiti chii menge mazokatwa navatete wangu vachitaura. Menge muchiti mimi izvozvizvi hakuna mari. Iko zvinezvi yemari kana panguva dzemvura mari inombonetsawo. Aiwa pari inombonetsa. Hatidi kunyepa. Ko matrip munombofamba here matrip ekuti anhasi toda kumbobuda kunoku toda kumboenda kwakati. Tobuda. Kana masvika ikoko market inenge iri sei? Market inenge zvichienderana nepanzvimbo pacho kuti tinge taenda kupi. Because nzvimbo nedzvimbo dzine mari dzadzo. Saka kwamunonyanya kuziva unonyanyofaya ndekupi? Unonyanyofaya kudomboshava. Kudomboshava. Aiwa kudomboshava kuno. Ndo kwegodi. Aiwa kunoshipaya. Saka mukasvika munzvimbo nyowani munobhadharisa mari? Zvekuti ukasvika panzvimbo nyowani unenge utori newaunenge wasvika wotaura naye. Kana iri nzvimbo nyowani kudai vanobva vatokudza kuti kuno zvakamira dai zvakamira zvakadai. Takutotamba madhiri. Alright. Saka weukama vanotoziva here ndo basa ramunoita? Veukama vanotoziva nekuti inini ndine mhuri inoda kuchengetwa. Pane pauchati nai bhudhi ndipo salt everyday, nai munin'ina ndipo sugar everyday. Saka vakatozviona kutoti ayo musiya aiti ari kuita nekuti ndine mhuri. Handisi chazi musikana kawo kuti hanzi vanonditi iwe. Ndatone mhuri yangu nechida kuriritira mhuri yangu. School fees yevana vangu ndinobhadhara. Ndobhadhara. Alright. Saka kuti muzonyatse kupinda imomo imimi vatete chii chakaitika mulife menyu? Makangozvisarudzira here kuti inini toda kuzotongoita basa rekutengesa bonde? Inini ndaitogara mumba mangu nemurume wangu. Saka murume wangu akatongoendawo nenyika kutongoendawo nevasikana vembawa ivavo. Akatoendawo nevasikana vembawa ivavo. Saka ndakatomboshingawo ndichimboita mapart time asi ndakaona kuti metsa dzisi kubuda. Kusvika ndatangawo ndichimbodzidziswa kusvika aiwa haiko zvinezvi ndatosinia. Ndakutokwanisa kuraramisa mhuri yangu ndichitengawo chikafu ndichitambawo maraundi semukadzi. Vangu vana vanotoenda kuchikoro shamwari. Vangu vana vanotoenda kuchikoro wazvinzwa. Ndisire mimi chembere. Ndisire mimi chembere. Endei kumaruzeva. Kana mambo zveout kana ndafunga kwenda out ndinoenda namazuwo. Anditika. Aiwa. Totora mari. Totora mari. Alright, mukasvika kuna namazuwo kwemunoita sei? Because
masenge ndomhanyira ndini ameno zvanditofila kuti uyane mari ndokwandotambira kana 2030 ndopiwa kana 50 last time ndikatopiwa 2 waya ngopiwa 2 waya nebhegi ndikatouya kumba handinamboda na 2 days ndikatobva ndatodzoka kudheni. Mune mushonga here kuti muzive kuti ndizive pamwe itori shavi iri kutoti handitoziva ndozvinzwisise bhozi harangu itori shavi bhozi hazvisi noma because mari ndotokuziva kuti uyane mari apa hapana. Ko mukaziva kuti uyane mari asina kukukechai munodi? Handitondikecha ndotoita metsi kuti atondikeche chete ndochihure chatataura kachihure ukagona basa ufe nenzara chihure hautomire kuti usvitse shoko action action ndakatora chi ndakatora mari handouya chete wabo. Alright, ime mukaona kuti munhu ane mari munoita sei? Ndikaona kuti munhu ane mari kana akadhakwa aiwa ndozvuwa ndikunyepera. Alright, mari ndozvuwa kokana muchida kuti akukechei kazvitotandikeche pamwe hamusi kuda yenye yekuba muri kuda kuti mari yaanayo akusiyire zviri pamutemo. Isu tinotodedza manje zvakanaka kuda kazhinji kana zvatooma kana uchitoningirina kana achitodarika nemukadzi wake baba mukutionawo here nemukadzi wake zvinenge zvatooma zvakanakawo futi anogona kuzongosvika kumba kwake kokuyo kobhadzo hana kumuudza chihure chinonzwa sei unomamiswa wangu handimamiswe because pane murume akasiye murume akachingoenda nemumwe achidedzwa nemune hure nakutozoti hure unomamiswa ndivanhu vanomamiswawo ndivanoda tomamiswa ukutona kana takatarisati munhu wekuti ndomamiswaungati munhu ane mukadzi ake kuti kucharespectzvakanakawo futi chikoro chinodiwa nditori nani panewe unoenda unodhakwa unodedza murume muri kuti uya kwaane mukadzi wake musiye ukadhakwa uchashanda papi iwewe undiudza zvekudhakwa ungandiudze zvekudhakwa dzimba dzevanhu naye kundiudza zvekudhakwa kopapedzana kubhawa masini enyu madhirenyi ngatiwa kubhawa kwete zvataramba zvetachirani kuti yakadhakwa ona munhu akutomadedza mukadzi wemunhu ane murume wemunhu ane mukadzi wakoti uya chii chibharanzi anotouya hausi kuziva basa iwe zvitsure maniwo miswa iwe usandigundutse ndozoda kumamisana newe mani iwe udzikame undione shamu iwe munhu ane murume wake kuti ndibonoskiri yake takadha ndikuona maoko kuti ndiani kantonwa kakambwa kake bhuzi akachibura pazvedoro but anenge akadha andimwe kambwa ini mapoints yangu ndeyekutsvaga keshi ngashedza munhu ane murume wake ndeyekutsvaga keshi nguva yangu anzwa ane mhuri yake kokatiwa nebhodhoro kafa ndovanotemwa nebhawa ukutoona chiranga chipi chandinachadinokashedza murume wangu kandinewe ndine murume washedza murume wangu ndatiwa nemechinani newe asi munombotorerana here kuti munhu akecha imimi uyo obva kutorera zvoti hakuna murume wemunhu kana tiri kubhawa ndotokutorera boti kutsvaga mari tese ndosaka tiri kutaura kuti kubhawa unogona kungomamisirwa saka inini handidi zvenoizi ndonomamisisa manje inomamisisa manjeimimi mabata munhu mabata mheneni ati mabata mheneni mobva maona umwe musikana obva ati mutori nemhenenyu obva amudainza kuti chimbouya pano da kutaura kazhinji kacho ndinobata mheni yangu ndine sheredhe yangu maoko kana atiwaenda ndeyatiwa yangu kamari yatonyura zotazoda kuti ngaite yake muvhoni kokoni yangu mari yandikuda chamuri kuda imari munhu hamuna basa naye handina naye ndine mudii mwana wamai yangu Alright, aiwa, thank you very much. Aiwa, ndinotenda. Ndingechida kuti tingonzwa kuti zvakamira sei. Saka so imimi ndiudzei kuti kune madzimai ari kunze uku. Muchidimbu toti chihure chakanaka here chakashata? Chihure chakashata. Chakashatira papi? Chihure chakashatira kuti ukazviporongerawo imba yako uchitemba kuti ndiri kuenda kuchihure. Kuchihure unogona win or lose. Okay. Unogona kuishaya, unogona kuiwana. Zvasiyana nekuti uri mumba. Murume anenge achienda kubasa anosvika achikupa mari. Alright. Okay. Asi kurudziro yenyu kune murume anoita zvichibhozwa madzimai mazhinji wachibuda mumba wamwe wacho vanobuda vachiti nini murume wangu akahura. Kurudziro yenyu kune madzimai ane varume vanombopota vachiita gumbo panze ndiye kuti chii? Ini kurudziro yangu ndiye kuti shingirirai murimo. Vanga vasasiye dzimba. Alright. Ndavashingirire varimo. Kubva kunorwadza. Okay. Kunorwadza. Atete.
muri kuti chii kune baba ataura zvine musoro because inini ndinotaura ndichiti vanhu vakadzi vari mudzimba ngavachengete dzimba dzavo chihure inyaya yekuti kupererwa neplani yelife asi kana une murume wako obviously munonerana pamwe chete saka imba yakanaka isi kutohura isi nyore kurara nanhu kana 12 10 inyaya yekotsvaga bhegi but ma1 haizi nyore iyoyo but inyaya yekuti unenge wane chivindi cheuda kuchengeta vana vako kuti handina option ndikasadai vana vanofa nenzara but that is not right mulife chihure hachiite aiwa chihure ma1 but inyaya yekuti kana watobatwa neshayo racho watongona zvinhu zvakaita sei zvakanaka but hazvisibo chengetai mamereji yenyu mudzimba aiwa kubva vava hatidi kuokone munotiorera vanhu vedu hamusi kuda kuedzera napo aiwa nhamba yedu tori right ngavagare koko Alright, aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe pahurukuro yedu yetinge tichiita tinge tichida kumbonzwa kusaidhira ava tonzwa kusaidhira ava but dambudziko ratiri kuita manje nderekuti vanhu vacho vane mafeelings vanozohakira nyaya dzisidzo but isisu tinge toda kuedza kutsvagiridzawo kuti kusaidhi kwenyu zvakamira sei wepatouchline nevanoti ini ndopinda muBawa zvine musiyano here kana kuti wese vanongotengesa bonde saka ndozvitenge tichida kungonzwa saka ngatichipapenderei ipapo tochiti zvine musiyano here kuti imimi muri wemuBawa neavo wepatouchline mese muchitengesa bonde hazvine musiyano pakutora bhegi ini ndinotora mari Bawa plus Bawa rinenge dignity ini chandikuramba ndichekuita touchline uchionekwa nemunhu wese uchikunza mainning vanomira parodhi that is wrong vanhu vanenge warara aiwa anokuona vanhu vanoona nitenga miriwo usiku vamwe vanoita zvekunzi ndakaona amaisisiriya vari parodhi apa nezuro hazviite ngandite madhiri angu Bawa anopedza ikoko ndozvandinodawo inini handidi kuzikana life yangu nevanhu Bawa bo right yakatete musiyano wenyu uri papi tikangondopendera chirongwa chedu imimi munomira patouchline navo vanoenda kuBawa ini musiyano wangu neave kuBawa wangu hauna lebo kuBawa unototanga wakichikaiwa chiuno kuti uonekwe nemurume ndokuti aburitse yake 2 unotanga wadhakwiswa ukadhakwiswa unogona kukwirwa nevarume 3 vasingakupe mari hauna zvauchaziva saka zvakatosiyana neni ini ndenichingotora mari yangu ndiri soba musanyeperwe nawo mahura Alright. Aiwa tinotenda mashoko wana amai mawataurira mukati garai mudzimba dzenyu. Ngavagare ko hatisi mboda kuvaona kuBawa vanotitorera vanhu vedu. Alright. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera ndochirongwa chetenge takakubatirai nhasi touchline hour apa pendenge ndichimbokurukura zvangu nevasikana vanotengesa miri vanotengesa bonde watinoti ma-sex workers. Saka so thank you very much. Ngatisanganei mune chimwe chikamu tichinzwa tichipfuurira mberi nechirongwa chedu kuti ivo vasikana ivavawa wari kuti kudii. So asikana takuparadzana makufamba apa toda vanhu vanofamba zvakanaka aiwa ngazviperere pana mafeelings enyu siyai pana aiwa ngazviperere hazvitopere bhozi handiBawa mufano aiwa zvapera isi tinge tida kungoti tingonzwisise chete Alright, so thank you very much mhuri yeZimbabwe ngatisangane muzvikamu zvinotevera mazvita Touch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Touch MTV mondosubscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Touch MTV tinodzifambira Dzebonde